Mtembere ndanga ndichirangana iwe handizvoba chaita kuti ndikunonge mukati mewamwe ndikutibhuya pano chii ya nawo ndichisangana nayo ndiri kunangana nemushapi wana wako wali panapa ndevana pana wako anoti wana wako nakana wana uya pano Wana wangu ini ndinakana wana ko murume wako anokumirira sababa kana kuti angakumirire semurume wako handina murume saka anomira sababa wandandizvara ndiri kuda kutanga kumurume wako anokumiririra kwawakaroorwa 1 ndozouya kumba kwawakabva 2 ko wanokumiririra kumba kwako kwawakabva ndimi munomiririra hanzvadzi yenyu musha yekwaBobo wasimuka mhepo asi mhepo yasimuka iyi yasimuka nedare rekupumhana handi muri kuzwa iri mviro yekuvhura chii nyaya kusvikira nyaya yabuda pai munoona tikatuma chikwambo kana kuti kukatumwa muti wekunumutsa ndizvoka masaramusi aunonoita kuya unoita zvese kuti dzinza rinyanduke muri kunzwisisa ndaona kwaBobo kwatanga kubuda mudzimu asi mudzimu watanga kuchema uchitaura nhau yemucheka mukafamba nedare iroro rikarambwa rikaendwa pana umwe chiremba rikanzi aiwa handizvo rikanzi aiwa hapana mudzimu handizvo ramira mumhepo handizvo asi harina kupera iri rabva rapfekera zviri kuenda mberi kwese zviri kurambwa futi zvese tobondoga ndakupisa tambo zvakanaka ombarume zvakanaka ombarume ndinokumbira padoko ndichakuvhurira kuti utaure ndinokumbira padoko umbomire wakadaro ndinochibondora iwa ndinochibondora chete ndinochibondora varume ndinochibondora chete ndinochibondora shuwa ndinochibondora chete munochida kuti chibhondoke ichi chichabuda kure asi narwadzi wake musha asi ameno munombo wake wonaka muchembe nhau idzi dziri kutarisana newe ndizvo munotenda here pamusoro penhau dziri kutarisana hamutendi munoramba muchiti chii pana widzi inini ndiri murima handisi kumboziva kuti nyaya dzacho dziri kubvepi kana kuti dzakamira sei ndakangoona samoni richinditi ndiri kudiwa kudari ndadiwa kudari kune munhu ari kudwa nesavi saka ini ndora ndandakamira pano nekutongwa muno
kudai. Saka handisi kuziva kwandiri kuenda kwandiri kubva ndakamira. Konho yandiri kusangana nayo yedare rasekuru mukati memusha anova akatandarira mumusha menyu kana kuti akabatirwa pamba penyu munorizivawo here? Rasekuru wapi? Inini ndiri kukumbirawo kuti sezvo kwakanzi mune munhu arikubudwa, dai munhu asagona kubuda tataura inini nemunhu upi iyeye ari kubudwa wacho, totaura maitikire zvakaita, matangire zvakaita nemaperero zvakaita, tiri pamwe chete tichipindurana. Ndizvo muri kuda? Topindurana, totaurirana zvakanaka, matangire zvakaita nekuti chii chakaitika, zvakafamba sei, ndakaa ndiri pai ndichiitei, ndozvandoda kuita. Chete ndinoda kunzwa izvozvo kuti ndizive pekutanga nemhinduro nekutaura, nekuti inini samunhu yangu yakanyatsokunyorwa kunzi kune munhu ari kubudirwa. Haisi makabaisa aiwa, ndinokubatsirai ini tibatsirane. Asi munoziva chii, mukabva kumisha kwenyu muchitekera kuya kumatare muchizora nekupoda muchiti pamwe kuda wamarangwanda vanonodzima kumberi, mukatsika pano panoti pamambo mutasa munongopara mhosva, munoona makutanga mafaiti mega mega. So zivai kuti mabhazuka aya kwamunenge muchiakanda isi tinodzosa beki zvakabva munomutsa faiti kunzoko vega, toroziva yedu kuti zvina mhosva zvamakumbira hazvindinetseba mudare, ndinotekenya. Asi ndikuona paine nhau iri kutarisana, handikuzivi, asi ndikuona paine chii, paine nhau iri kutarisana. Murandarume ari kumira mumashure menyu achisvimha misodzi, asi ndichinzwa panapa mukomana wangu ari kutaura, ndiri kutonzi hama dzake dzitori muno, dzitori pano kutaura kwandiri kuita kunoku. Asi rangarirai shoko rangu, ndaienda kubasa kumapuranga, ndatopfuura ndaenda ndakatera dzoka, waita utengesi, ndatengesani handichazivi. Batai ona sahwira ndaterwa ndiudziro hama kana nanhasi zoti tochingamadzana mune zvakanaka nasekuru. Ava sekuru vari panapa tiri bhurukwa nebhasi, ndautanga ngaine zvaada kutaura ukototaura kuti uya pano ndinoda kutaura zvakati. Saka handisi kumbomushawo ini, ndaikuti ndiri bhobho asi handifaniri kumusha nokuti atouyawo pahapwa mangu handizo aitondidudzira kuti hona mwanangu yako haifambi yangu isati yafamba. Saka muri kuona ini ndiri pamberi nasekuru naye sekuru handimude dzimba, ndinoda kumuyambira kusvika tayambuka. Mabudira ngepita panga unzima huu. Ndinoda kuti tidzoke kune yako yebhande zvatiriwa kuti nhasi ukatazwa kuti right. Alright, pamusoro ivana Bobo, aiwa kamururusha ndazvinzwa, asi nhau iripo ndeyekuti nyaya inopera nekutaurirana. Nhau yamanditaurira yebhande, munoona nyaya dzenze kwaBobo dzinondorambwa kuti afanike manhanga.
basi kuzopera kwezuwa kwacho. Ai.